muri yeZimbabwe ndava ndine nyaya yemukomana anoitwa Cooksman. Uyo mukomana akuimba song yekuti ngapinde hake mukomana aiwa ngapinde, that guy. So mukomana uyu akazokura zvekubva musician cheteka ndobva anga activist, and ava mukomana kuti akagena a lot of influence nenyaya yekutaura zvinhu zvepolitics, nenyaya yekusupporta advocate Nelson Chamisa neparty yeCCC. Aitobva kuSouth Africa kwangari achienda kuZimbabwe achinomhanya akatombotaura kuti akamana kana demonstration kana pana vanhu vakasimba chaizvo handi tinoita se tinorwira nyika, titrai kusunungura nyika, munhu wekuti anga ane passion nezvinhu izvi. So panapa nyaya iri kuitika ndeyekuti Cooksman mushure mekunge asangana nematambudziko akasangana nawo ari kuti akabirwa $10,000, abirwa $10,000 iyaya. Ari kuzoti zvakamudzosera kumashure zvakanyanya, asi iye ari kuzoti akaona kuti panga pane ruoko kana kuti hand revene rekuti vanetesane, anete iye asiye nezvinhu zvangachiita. Because mazuva ari akaya unokatarisa vaimbi vakaita sana Chief Honje vaimboimbira ZANU-PF vakatombotengerwa dzimotikari nevanhu vakaita sana Sewick nochivayo vachinzi aiwa vanhu ava they deserve kuti vange vachidhiraivha mota, ngativatengere mota vamboita se vambofambawo nemota hombe idzi nekuti vakaimba song dzinonakidza dzemusangano, so tinofanira kuvariwadha tichivaitirawo something. But vanhu vakazotanga kuseka manje mukomana uyu anoitwa Cooksman vachiti koiwo wakatengerwa chii neCCC nemaimbire ese waita nenoise yese waita pasocial media. Akatombobuda akataura kuti ndakatomboreceiva macalls ndichitoofuka kunzi uri kuda mota, uchinzi uri kuda tokutengera mota yacho, tokupa famu chinchichichi and stuff, zvaitaura zvakasiyana siyana, achitaura kuti ndakazoramba, shamwari yangu ikatozondishora kuti why iwewe uchiramba offer dzakadai, so inda wakapusa iwe chinchichichi and stuff. So panapa ari kuzobudikira manje akutaura kuti hello guys, makadini, it's your boy Cooksman here. I just wanted to thank you all nerutsigiro rwamakandipa uye neeffort yamakaisa mukuedza kuchinja situation yenyika yedu yeZimbabwe kuburikidza nekuvhota vamwe nekuita madonations emari dzakabatsira muzvirongwa zvakasiyana siyana. Takaedza asi zvakaramba. I have lost a quite of money to scammers and my business collapsed. Recent findings have shown us that there is a hand of vene raive skiri rekunyudzana, but zvisinei yakadeuka. Now ndoda kumboedza kushanda kuti nditsvage mari ndiraramise mhuri. So this page will no longer peddle political stuff but other things like business and comedy. Ndokumbira kuti murambe muchinditsigira. Ndokutendai mose. Ndo mashoko anyora paFacebook page rake, and Facebook page rake raitonzi Cooksman Political Affairs, now atochinja rakunzi Cooksman Business Portal. Ndo zvinhu zviri kuitika, ndo zvinhu zviri paground, ndo current situation. Mukomana asvika pakupera muto, ndo inonzi dzandipedza mafuta, asvika pakuti give up, haachakwanisi kuti anoramba achicontinue nekuita zvinhu zvaaita zvamatongerwo enyika, zvepolitics, zveactivist, achitaura zvakasiyana siyana. Not sure kuti kuimba futa chaimbira politics here, but atotaura kuti iyezve page rake raitoshandisa kuita zvinhu izvo zvepolitics, haachatoita zvepolitics, atombosiya akuita zvefamily yake. Ndo muri yeZimbabwe nyaya iri kuitika yandava ndakakubatira pachannel yenyu yenyaya Vision. So kana uchinge usvika panapa uri munyowani, iri first time yako, ndangachikukumbirisawo kuti uite favor yekusubscribe to this channel, wokomenda uchindiudzawo kuti nyaya iyi uri kuiona sei. Ndoramba ndichidzoka ndichikupai updates nezvimwe zvese zvinenge zvichiitika. Thank you.